yeZimbabwe nyaya nezvemuzora nhasi inyaya yebhazi iro rinonzi Inter-Africa raita hedhone Toyota Belter. Ndiri kutambira zvekare pano paTrari 263. Kana uchiri munyowani first time yako kusvika pano this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell. Ndini ndichange ndichimhanya nenyaya dzachona dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana usingadi kusarira pama-updates baya button subscribe utena on the notification bell. Nyaya yandai nezvemuzora nhasi inyaya yebhazi iro rinoitwa iro Inter-Africa raita head-on nemota Belter. Tsaona iyi yaitikira iko kuMasvingo murodhi iyo inonzi Mbelela Highway in Masvingo ndokwaitikira tsaona iyi yebhazi iro raita head-on neToyota Belter. After zvaita head-on neToyota Belter, mota Belter mafa vanhu iyo vanosvika ivo 2, vamwe 2 vakakuvara zvakaipisisa, ndo avo vazoendeswa kuchipatara, ava 2 vaendeswa kumochari vatisiya. Nomboro rinyore mucomment section. Rest in peace. Rehukama chemaine tariro tasina tarisiro iri tasingazvifungiri, asi macases aya ndiwo atiri kunyanyoresiva munyika yedu yeZimbabwe evanhu vari kusangana nemaaccidents vachifa. Munani ngabuda mbachiti ari kudzoka ozofonwa vachinzi hama yako yatisiya yaendeswa kumochari, kana kuzonzwa news dzekuti hama yako chave chirema chiri muhospital. Nomborotora zvadinofika kucomment section pamusoro this video nekushare this video kuhama neshamwari. Ndatiwanzei malikes this video rifambe kuhama neshamwari. Kuita izvozvo ini ndinoramba ndichitsvagawo maupdates nepasi pandinogona napo kuti uone kubva pano paTrari 263. Much love.